She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love. Maneri ndinotenda nemunamato wakasimba nekukwazisai vana mai vese. Dr. Chikore, handisati ndazwa izwi renyu ndofunga dzatove 100 years. Maita henyu mai wangu. Thank you, Doctor. Thank you. Maita henyu mai wangu, maita henyu mai wangu. Wadikani, ndinoda kuti nditange ndakumbira ruregerero nekuti ini mwana wenyu handizi mufundisi, handizi muparidzi. Paiswa nhasi vandiita kuti ndiite motivational speaker, saka vazhinji venyu munoziva, saka ndauya kuti ndizoita motivation, inspiration, encouragement. Saka ndoda kuti mundiregererewo mukanzwa ndisiri kunge ndiri kuparidza, but ndiri kuita kunge ndiri kutaura. Mwari vane nyasha nekuti nekutaura kwaunoita unenge uri speaker uchitaura kwakawanda wanda, asi kuti unoiswa pazuva ranhasi ugotanga kuvhunduka, kutanga kutya. Saka ndatanga kuvhunduka, ndatanga kutya pandapedza basa, pandava kuti nhasi ndiri kutaura Mwari, ndishandisei. Kudaira kunoita Mwari Munamato ndaimbirwa rwiyo rwangu rwandinoda, in fact 2 songs dzandinoda dzinondisimbisa nguva dzese. Pandanzwa mama vaimba vachiti mweya wangu inzwa muponesi, ndaimba ndikatamba kuti ndoda Mwari muyamuri kuti mundishandise pazuva ranhasi. Saka kutanga ndoda kuti nditende Reverend Mudambanuki. Thank you so much. Nekudaira kwamakaita whisper yakauya kuna Mwari vakati itai mwana uyu ange aripo paprogram iyoyo. Saka ndinokutendai nekundibvumidza kunge ndine mukana uno. Pane vafundisi vese, vana mai vese nevakuru vese vanoremekedzeka, vadiki vaning'ina, ndinokutendai nekundipawo mukana uno wanhasi. Thank you to all the speakers vanga vari so powerful who came before me, vakadzidzisa, vakashare nevhesi redu raTimothy 1 verse 5. My part now is, like I said, pekutanga, to share, motivate you, and also to allow you to have this opportunity kuti murambe muchiteerera nekutaurirawo vana venyu kuti musiye legacy ekuti mangwana vazotaurawo a mother's voice vachitivo ndo zvandakataurirwa namai vangu. Saka nhasi tichange tichiyeuchidzana kuti chii chandakadzidza pana mai vangu, my beautiful mother vari pano nesu, mother gogo Idah Sanganza Mahlatini vari pano. Nokuti kazhinji kedu kamunokudza vana muchitaura muchiti vari kunzwa here vava, vanzwa vane musikanzwa. Saka ini nhasi ndangouya kuti ndizoprova futi kuti vana mai vese vana vanoteerera, uye kuna mai vangu ndakateerera, ndakanzwa zvamakataura. Saka ndaisa as much as we can, as I could, pane short time yatiinayo zvandinorangarira pane zvamakanditaurira. Ndisati ndatanga, regai ndikumbire mukoma wangu kuti vandiverengerewo mavhesi. Ndavapa mavhesi 2 ekuti vandiverengerewo. Mukoma muripo here mugogo? Haleluya. Haleluya mnina. Haleluya mnina, ndiri pano. Ndiverengerewo mukoma. Tinotenda, regai tiverenge. Chirevo chekutanga chinobva kuna Timothy wechipiri chapter 1 verse 5. Musoro shoko unoti kuonga nekukurudzira. Verse 5. Izvozvi ndinoyeuchidzwa nokutenda kwako kwechokwadi, kunofanana nokutenda kwaiva nambuya vako Loisi,
namai vako unika. Ndine chokwadi kuti iwe uchagarwawo nokutenda kwakadaro. Haleluya. Chibereko chechipiri chinobva kuna Kubuda, Exodus 14 verse 14. Musoro weshoko unoti kuyambuka gungwa dzvuku verse 14. Tenzi ndiye achakununurai, ini chingonyararai henyu kuti mwii. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano manerano. Haleluya. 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 Amen. Amen. Ndatenda mukoma. Ndine karwiyo kandoda kuti nditange nako kakanzi musaore moyo. Ndiri kuridza karwiyo aka kuti paina ana mai, nokuti vana mai muripo vana gogo, paina ana mai vachine vadiki tuduku tuvana vachiorega nditeerere nhasi unoyu kuti shoko richange richiti chii. Ndinotanga nemi ndichiti inini musaore moyo. Dai tiri pamwe chete tiri live izvozvizvi ndaisa maspika ndakuisa loud tichitamba musaore moyo, tichiimba tichidzana, nokuti nhasi unoyu takamirira kucelebrate Mother's Day kuno kuAmerica, nokuti ndoziva kuti sometimes tinojoinwa nevanenge vane kune dzimwe nyika. KuAmerica Mother's Day yedu iriko musi weSunday, saka tiri kuya takatarisira Sunday Mother's Day. Ndichaita presentation yangu neSho-English, saka ndinokumbira kuti mundiregerere nokuti ndichataura nechirungu ndichisanganisa neshona kuti zvinyatsoti 4. Mavambo. Regai nditange kutaura kwangu ndichitangira kumavambo, nekuti makuriro angu namai takakurira kukambuzuma. Handiyeuke zvakawanda panguva yekukambuzuma nezvamai kuti mai ndinyatsoziva amai ndiri kukambuzuma kwekuti ndingataurire kuti I knew mabasa amai, asi moyo wavo nezvavakange vaenda through, nekuti kuzosvika vaite mai vangu ndakange ndisina knowledge yacho iyoyo, asi kuti ndiri kuremember tichikurira kukambuzuma tichiita nhamo inofutidza moto. Pana namai here vangazive kuti kana ndikati nhamo inofutidza moto, muri kunyatsonzwa here kudzama kwazvo nekurangarira kwatakabva. Takaendeswa kumaboarding school tiri kumba naamai, tisingazive kuti kuendeswa kuboarding school uku kwakange kuri kuda kutidzidzisazve pavanenge vasiyira ivo kuti tinge tichidzidziswa kuchikoro kwataigara pazvikoro. Ndiri kutaura izvi kuti pamalessons andichataura, malessons atakapiwa namai uye malessons atakazoona pakufamba kwedu nerwendo rwedu. Tiri 7 mumba bedu, vasikana 5 vakomana 2. Vasikana vese vari 5 vari pano nhasi uno, saka ndoziva kuti ndichange ndichitumirwa mameseji machati kuti ndikasataura zvinenge zvisiri izvo kana kuti ndarangarira zvisiri izvo, ndoziva kuti vachandiita chat. Ndiri kushare nemi manhero ano vana mai kuti ndikurangarireiwo nekurangaridzawo kwamakabvawo nemiwo, nekwamakange mafambawo imimi nevana venyu vamuinavo nhasi, vakuru nevadiki. Nekuti kazhinji kacho ndinoziva kuti kana tasvika paMother's Day panguva inenge yakadai, it's easy for amai kuti mutange kuzvidhauta kuti ndakagonawo here, Mwari ndakagonawo here kukudza vana vangu. Kana vana vasina kuita zvakanaka zvinoshungurudza vana mai, uye zvinonetsa imi vana mai kupfuura vana baba, nokuti blame inowanzouya kwamuri imimi vana mai. Saka ndiri kushare izvi nhasi uno kuti ndikukurudzirei kuti kunyangwe dai imimi mukatarisa vana mukaona vasiri kuita nemazvo, musaore moyo, nokuti tenzi vanoziva. Mbuya vangu ndo vandinoda kutanga navo, nekuti mazuva Bible verse yedu ichitanga ichiti zvakatanga kuna ana mbuya ndo vakatanga kutirayira. Ambuya vangu, mbuya zigogo Sanganza, vakanditsinidzira vakati, ivo Stembire, ndiwe mukuru, ndiwe rida, ukaita zvakanaka
nevaduku vose vachaita zvakanaka. Ukaita zvakaipa, naivowo vaduku vose vachaita zvakaipa. Ndima ndakapedza, mbuya. Today advice yekuti ita leader, tungamira vamuna vese, unfortunately, ingangogashirwa zvisina kunge zvakafanira nevana venyu. Nekuti vamwe vana mai muchati imimi kune first born yenyu, dai watungamirira vamwe, dai waita zvakanaka, ndokuti vadiki vako vazoshandawo nesimba vagoitawo zvakanaka. Ndakaona kuti pandaishanda nana mai kuti iyi advice yanga isingagashirwe zvakanaka, nokuti vana vaiti, why should I do it? Why should I be the leader? Why can they stand on their own? I'm not doing that. They need to do their own thing. Maona manje motanga kurwiswa nekuti havanzwisise kuti chiro chikuru kunge wapiwa mukana iwoyo. Hausi mutoro wekuti uite leader unge uchizoita zvinhu zvakarurama kuti vaduku vagoonawo vagorurama. So thank God inini ndinivadin'ina nevanzvadzi vanoteerera, uye kana nanhasi ndikange ndichitaura ndinonzwa kuti vari kunditeerera sasisi vakuru, uye tinobatana pamwe chete nevadiki tichisa musoro wedu pamwe chete, nokuti inini handini ndinozvigona ndega, naivo vavana mai vavana baba, saka naivo mavoisi avo anofanirwa kunge achiteererwa, saka ndinoteerera, tobatana pamwe chete. Munamato une simba, ndo chimwe chidzidzo chandakadzidza kuna mai vangu. Chekutanga, hanzi ukamirira nemunamato, ukamirira Jesu, unopiwa simba rekukunda zvausingaone nezvaunoona. Vana mai ndoda kukukurudzirai madekwana ano, nekuti minamato yenyu yamunoita ine simba. Nemamwe mazuva hamuone vana kuti vanenge vachinzwa here kana kuti Mwari ari kukunzwai here. Zvinoita kunge zvaenda nepamwe. Musaore moyo. Munamato une simba. Hanzi namai vangu, mwanangu, kushinga hakunyadzise. Muchirungu tinoti life has many ups and downs. Survival is for the faithful and fittest. Vatendi nevanoshingirira ndivo vanokwidzwa kusvika pakuguma. Ndio vanotungamirirwa naJesu kusvika pakuguma. Handizvo upenyu hune zvakawanda zvichauya. Vadikani COVID yauya yatipinza pakaoma. Asi kuti zvanzizvo kushinga hakunyadzise. Ndinotenda nemukana iwoyo kunge tinge takaungana kudai. Nekuti panobatana vatendi, Satani haapinde. Mwari vanoona zvese. Vanoona zvakaoma nezvakareruka. Hanzi namata urinde, kunyange dai zvaoma sei. Panguva inoi tiri kucelebrata imi nekutenda imi vana mai, nekushinga kwenyu kwamakaita uye kwamuri kuramba muchiita, nokuti kushinga kwenyu hakunyadzisi. Kunyange dai zvichizoita kunge pane chinotaurwa chinoita kunge mufile guilty, kana kuti mufile kunge musina kuita zvakange zvakafanira, kana kuti musina kuita zvese. Ndinouya manheru ano kuti ndikuyeuchidzei kuti penyu pamuri kuita ipapo pakafanira nezvamunofanirwa kunge muri kuita nevana venyu, nezvamunofanirwa kunge muchiita nevana venyu, nekuti hamuna kufamba muri mega, hamureri vana ava muri mega. Pakutakura pamunoita pamuviri, Mwari anoti ndakusarudza kuti uunze uyu, kana kuti ava vakaita matwins, kuti ndakusarudza iwe kuti uite storage yekutakura mwana ava kana kuti vana ava, wovaunza kuvapa upenyu. Asi kuti upenyu hwavo ndehwangu inini tenzi wavo, ndini ndichakutungamira. Saka ndinokuyeuchidzai izvozvo kuti hapana chamakatadza. Makaita zvese zvamunofanirwa kunge muchiita, uye muri kuita zvese zvamunofanirwa kunge muchiita. Zvikange zvaoma, endai pamabvi mudzosere kune musiki kwakabva vana. Zvanzi nagogo Mahlatini, ida vanhu vose kana vavengi, nekuti Mwari ndiwo mutongi.
You all know my mother. Munhu anofara zvake, anoseka, pane pese paunobona munongona vachingoseka, vachingosekerera, havatsamwe kwenguva yakareba. Ende wainzwa vachiti vanangu, kuti ndizosvika panapa ndanga ndisingatsamwe kwenguva yakareba. Vanhu vaiuya vagotaura zvavanoda, vaiuya vagoita zvavanoda, asi kuti ndakaona kuti ndikatsamwa kwenguva yakareba, ini ndini ndinofa nemwoyo, ndinofa nechirwere chemwoyo, ndinofa neBP. Ndikati rega ndidii ndinamate Mwari wangu. Kana ndadaro ndoseka sebenzi kuitira kuti zvireruke. Ndaiseka sebenzi kuitira kuti zvireruke. Vakanditi ndinochema, ndobva ndaseka zvopera. Ndoenda hangu neupenyu hwangu nomufaro, nekuti kutsamwa kunoita kuti mazuva edima awande. Kutsamwa kunoita kuti mazuva edima awande. Kutsamwa kunoita kuti vavengi vawane mukana wakakurisisa wekupinda muupenyu hwenyu uye kutaura zvavanoda, nokuti marwadzo acho anobva awandisisa. Asi kuti kindness nekuda vanovenga kana avo vamunenge muchiti havandifarire kunokunda zvese. Saka hanzi ida vanhu vose kana nevavengi, nekuti Mwari ndivo mutongi. Zvakanzi Ita Munhu ane hunhu, kwete kuita kunge imbwa, kana kuti imbwa ndoyoita munhu. Pane story yavanotaura, ndakuzosiya mozovabvunza kana makutaura navo kuti naikoko story yakataurwa nemwana wenyu Sembire yekuti pane story yehunhu nembwa ndeipi, vanokuudzai story yacho. Asi kuti muchirungu zvinonzi stay true to who you are. Ita iwewe munhu akasikwa naMwari, munhu akazvirerekesa pana Mwari wake. Mai vakange vasingatauri zvavanotaura kudai izvi. Ndoziva kuti vazhinji venyu munoziva mai vanotaura, vachiparidza, vachiseka, vachiverenga mabhuku, vachiita sei. Handivo mai vatakakura navo. Mai vakange vachinyara, vari munhu asingatauri. I think at some point vaitoita kunge zvaita mbuya. Mbuya vakange vari munhu wakatambura, akaendawo through zvakawanda, munongoziva nyaya dzebarika. Mai vakazoendawo through barika. Asi mbuya vaisa musoro paside nebarika nenhamo. Vakati kuna mai, unoti ndakazvarwa nemusoro uri paside. Inhamo mwanangu, inhamo. Ndakaona mai vachiisawo musoro paside. Nemazuva akawanda tichiri kumusha, tichikurira kumusha. Yakange iri nhamo yaisa musoro paside. Mutsipa wakanga usina kuzvarwa, usina kuiswa paside. Asi nenyasha vakauya kuno, ndikaona paduku paduku munhu akuswatanudza mutsipa wake neniwo. Saka zvazvinoita mbuya vaisa mutsipa paside nenhamo, mai ndokuisawo mutsipa paside nenhamo. Ini ndandisina kuroorwa, asi ndakange ndichiisa mutsipa paside ndichitaura. Pandakatanga kuita speaker, ndichiita maspeaking angu, mutsipa wangu wakange uri uchiiswa paside. Mai vakange vari muaudience, one of my speaking engagements. Zvikanzi, aiwa mwanangu, swatanudza mutsipa. Unobva waita kunge munhu wenhamo kudaro. Aiwa, taura wakadi. Wakanyatsomira, unyatsotarisa vanhu, unyatsoita zvekutaura nokundoziva kuti unogona kutaura. Asi mutsipa paside, aiwa mwanangu. Vadikani, ndakasunungurwa musi iwoyo. Nekuti generation, zvinhu zvatinoita tichitaurira vana zvimwe ndezvemageneration zvatinenge tisingazive kuti ndiri kutaurira mwana uyu nokuti ndozvandakadzidziswawo, saka ndoda kuti ndidzidzisewo mwana wangu. Zvimwe hamutaure, vana vanongoona. Zvekuisa mutsipo paside zvanga zvisingataurwe ndaingoona. Asi kuti musi wandakanzi chibva wadi waisa straight, nanhasi uno pamunondiona handina mutsipa unoenda paside, mutsipa wangu unenge uri straight. Hanzizvo haukundwe nechinhu chisingataure. This is another one yechipo chandakapiwa namai. Mai vairuka majuzi kumusha.
vaiti tikange takwira bhazi tikapinda mutaundi votarisa mapeteni, vanhu vachikwira mubhazi zvaizvo vanotarisa peteni yemunhu apinda mubhazi, votarisa peteni yacho. Tichingosvika kumba chete vanobva vatora manita avo votanga kuruka kuitira kuti zvichiri vachiri kuremember kuti maiwereka ndikurumidze ndiite izvozvo. Wozoona shasha yagara pameshini vakuruka peteni iyaya. Utaona pai mubhazi munhu achikwira. Pachirungu zvinonzi izvo be resilient, be persistent. Ita chinhu, udzidze chinhu, ugochiita kusvika wachigona, nekuti kana chisingataure kuti haiwa haumbondigona iwe, then that means unochigona. Uye kana paine munhu akamboita chauri kuda kuti uite iwewe akabudirira, newewo unochigona uye unobudirira. Hanzi Mwari havape chipo kune mumwe chavasingazopewo iwewo. Saka kana chipo ichocho chakapiwa mumwe, iwe uchiti neniwo ndofunga ndinozvigonawo, chipo chako torana nechipo ichocho, udzidze ugoita, nekuti haukundwe nechinhu chisingataure. Sekutaura kwandaita pakuuya kwakaita amai kuno zvakabatsira, nekuti ndiri therapist. Saka ndaiti ndikauya kumba, ndaigara namai, izvi ndagara kuOrlando, Florida, ndaigara kuBoston. Ndaiti ndikauya kumba ndotaura story yekuti mai, ndaona munhu nhasi wandaona wandataura naye counseling, anga achiti iye akaenda through nhamo yakati ikati, ndichitaura nhamo yavo ivo. Ndobva ndati inini ndabva ndamuti zvakati zvikati, ndiri kukanzura ivo. Takagara tese ndofunga for 15 years. Vakazozvibata zvikanzi iwe ndakazozviona zvauri kundiitira. Uri kutaura iwe kuti undibatsire inini, nokuti ndiri kuona makastoma ako ese auri kutaura nawo aka ndoso ichi zvinhu zvandakaenda through. Saka vana mai musafunge kuti makapusa, kana kuti vana venyu varakakuratidzai kunge vachenjera moti mapusa. Hamuna kupusa. Uye ivo vana hatizombofa takachenjera kupfuura imi, hatizombofa takaita wisdom yakapfuura yenyu imimi. Saka ndinotaura story iyoyo kuti story yenyu yamuinayo nhasi uno yamakakura nayo inokwanisika kuchinjika. Munokwanisa kuchinja story yenyu yamai, story yekuisa musoro paside, yekunge vachinyara vasingakwanise kutaura, yakachinja. Vave munhu ave kurumbidza Mwari wavo, vachipemberera, vachiseka, vachiparidza. Iye zvinezvi mukanzwa kunyange dai vakakuparidzirai 5 minutes kana 10 minutes, vanonge vachistadha every day, vane bhaibheri ravo vachistadha. Ndikati mai muri kutaura here nhasi? Hanzi aiwa, asi kuti pandinongodaidzwa kuti ndiparidze ndinenge ndatogadzirira kare. Saka every day unoona shasha yagara nebhaibheri yavo, vari kunyora mavhesi avo, vari kupractice kutaura kwavo. But makati mimi hamusi kutaura wani vhiki rinoiri, mwanangu, pandinodaidzwa ipapa ndoda kunge ndakagadzirira, nokuti story yavo yachinja. Uye zvinondifumbidza rwiyo ruyagarai makagadzirira, hamuzive musine nguva, apo murumbwana womunhu anouya kuzotora wagere newakafa. But zvinotitaridza kuti vadikani tigare takagadzirira. That's another lesson yandakadzidza. Hanzi musanete, nekuti nedzimwe dzenguva zvinhu zvamunoona zvinenge zvisina kunge zvakaratsarudzika mumaziso enyu imimi, asi mumaziso emweya, maziso aMwari, zvinenge zvakatsaridzika. Chimwe chidzidzo, mai vangu vane green thumb, vanorima. Vakati ivo Ukarima Haufe nenzara, uye Simba mukaka ripere. Zvino ini ndiri simbe, zvebadza handidi, handigone. Saka nguva yese ndaifunga kuti saka kurima uku zvandisingade zvebadza izvi, zvandisingade zvekurima izvi, vaigara vachinditi Stembire, iwe wotofunda, nekuti zvekurima izvi unofa nenzara, uye vana vako vachafa nenzara, nekuti haudi kurima, une usimbe, une unyope. Chavakanakira vakabva vati ivo chibva wafunda, nekuti unogona kuzozvishandira nekuzozviriritira ukafunda. Shandisa maoko ako, nekuti chaunoita chese chinokupa zvakawanda zvausingazoone kana usina kushanda.
asi kuti nepfungwa wasingagonewa neusimbeseni, shandisai pfungwa dzenyu nekuti munokohwawo. Kurima handi kwebadza chete vadikani. Kurima kwakasiyana siyana. Mabasa ose amunoita, zvese zvamunoita kurima ikoko. Uye hamuzofi nenzara. Simba hariperi, simba mukaka. Hanzi ukanyara haugwazi. Ukanyara hapana chinobuda. Sekutara kwandamboita mai vainyara, uye vakanga vasingataure sezvavari kuita izvi. Asi unonzwa kuti ivo nhamo nditicha mwanangu. Vakazvinzwa kuna sekuru vaMahlatini, baba wababa, ndo vaidaro. Vakati marukazana, nhamo nditicha. Nhamo inoita kuti utaure nekuita zvawaitya. Ndo zvaitaurwa namai. Asi hanzi pakuita zvaunotya izvozvo zvaunge uchitya, unokohwa zvakawandisisa. Ndakaona mai vachiita saizvozvo. Nekuno kuAmerica, iri garden remuno muAmerica iri, raamai. Ravanorima kubackyard kwevana vese, apa tiri 5. Mumwe nomwe aine musha wake. Pananga ndiri kuBoston, ndichiri kuBoston, vairima pangu, vagonorima kwaStabile, kwaSidumile, kwaSibusisiwe, vozonobika kwaSinikiwe. Iri garden rekumba kwaSinikiwe, anonzi mai Valcott. Ndokwandakatora picture iyi. Nokuti ndanda kugara kuno uku ndobva ndadzokera kuBoston before COVID. Garden racho zvarinenge rakaita, unonzwa kudada nazvo. Muriwo wacho kunaka kwaunoita. Vanorima netsine, handi tsine dzinotorwa dzichiiswa mugarden iroro. Asi kuti kana zvadai zvinenge zvakunakidza, unai mazinhanga acho aibikwa achiita ipapo. Hapana munda usingakohwiwe. Ndo chidzidzo chandakadzidza. Hanzi you will reap what you sow. Ukangorima chete, ukadyara chete, ukaita chawaita chete muupenyu chaunenge uchiita, kuti ugowana chaunowana, unokohwa chete pane chinobuda chete. Saka vana mai manheru ano ndinokuyeuchidzai kuti shandai zvine chinangwa nekuti munokohwa chete. Hapana nguva yaMwari isingaonekwe. Sekutaura kwandaita pakutanga, musaore mwoyo. Rambai muchinamatira vana venyu. Rambai muchitenda Mwari neurongwa hwavo hwavainaho paupenyu hwenyu. Nekuti nerimwe remazuva ndinonamatira nokudayira kuti muchazoti, heya Mwari manga muripo henyu pakati peupenyu hwevana vangu nguva yose inai. Mainzwa henyu minamato yangu, maiona henyu kutambura kwangu nekutambura kwanga kuri kuita vana vangu. Mwari vanoseka, vachisekerera vachiti, Hunhu, ndanga ndiripo zvangu, uye ndainzwa minamato yako yese. Hanzi chimwe nechimwe chine nguva yacho vadikani. Mai vanogara vachitiyeuchidza kuti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Isu vana hedu tisu tinenge takuvapa anxiety nekuti tine mwoyo wokutya nekushaya patience dzekumirira. Nemiwo vana mai yeukaiwo kuti kana makatarisira vana venyu mukatya mukavhunduka, naivo vanoonawo kutya kwenyu nekuvhunduka, vobva vavhundukawo, confidence yayo yoenda mudondo. Hewo vazokura manje havasisina confidence yekuti vaitewo zvinoita vana vevamwe, vaitewo zvinoita tazvitarisirei imi muti ndine confidence here kana kuti ndandisina confidence. Saka iyoyo handikuregererei, musavhunduke, musatye. Nokuti vana vakasaita zvamunenge muchida imimi nenguva yenyu imimi, yeukainguva yaMwari moramba muchingofara chete muchingotenda kuti nenguva yaMwari naJesu zvinogoneka chete, nokuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pakutaura hard work pays off. Ndakabvunza vaning'ina vangu ndikati ndipeiwo chidzidzo chimwe chete chamakadzidza kubva kuna mai. Ndakapuwa 1 lesson neuyu muning'ina wamuri kuona apa ndiye anonditeerera. Vanomuti ivo mai kahari ndiStabile, mai kahari ndiye anouya after me. Talking about hard work pays off, uyu ndiye exemplary mufamily yedu yemunhu akaita hard work pays off. Anogadzira bvudzi,
Kana mukaona wigi dzangu, mukaona wigi dzagogo, mukaona takapfeka mabvudzi handi bvudzi redu mawigi anenge achigadzirwa. Asi kuti unomuona neusiku sekusona kwaita mai majuzi, unoona stabila akabatana netsono dzake nemeshini achisona mawigi aya nemaoko ake nemeshini. Maziso akupfeka magirazi 44 achichinjwa magirazi 44 nekusaona. Asi kuti anoramba achingoti ndakaudzwa namai kuti hard work pays off. Ukasevenza nesimba zvinoita chete. Make lemonade out of lemons. Kunyange dai ndamo ikakuya sei, ramba uchisenza nemaoko ako. Kana paine vari kuteerera nhasi kana vachazoona video iyi kana muchigara kuBoston, ave nemasweets nawo ezvinezvi aya masweets ake aya, unogona kurenta one of those uitawo chako. Whether watengesa mabhanzi, whether wagadzira musoro kana wagadzira nzara, taurai naye munge muchiitawo yenyu malemon nemalemonade masweets iwaya ari kuBoston. Pakutaura kwandaita kwesoko, malessons andakadzidza. Malessons nda 57 years old. Malessons iwaya achiri so valid and valuable kwandiri nini se 57 year old. Asi vadikani regai ndikuyeuchidzei kuti mamwe malessons iwayo akafamba ndikagashira tiri vadiki. Asi kuti munokwanisa kuti mudzidzise vana vanhasi in a different way, ne different approach. Asi muchingodzidzisa zvakafanana. Vasiri kuona ndine picture pa slide iye zvinezvi yema record player muchiri kuziya manhingi LP atairidza aya LP nema 45 tichiridza nezitsono racho. Mukaona zvakaita muchazoona kana magona video zvakatsakara ningi chacho chataidziridza manhingi kiri marecord iyaya nokuti hazvisipo zvazvikare. Tabva ipoko takabva taenda kukaseti, takuridza kaseti. Tikabva kukaseti ndinotori nemanhingi mapicture emakaseti player muchiri kuremember, mukangotsinzinya maziso enyu munoona kaseti player taisa makaseti zvichimbodambuka iwe, dzikaseti zvacho tonama iwe. Zvanga zviri zvenguva iyoyo. Ndokubva tamuva taenda kuma CD player. Takuridza ma CD player. Karibu kacho tave pa Bluetooth. Akusisina ma CD player. Ukaona ma CD ezvinezvi zvataiti motikari dzanhasi hadzina ma CD player. Vane yavanoti Bluetooth. Bluetooth ndo yauchaita kuti ubaye pa Bluetooth yo player phone ma music yako player ipapo pa stereo Bluetooth. Inoita radio yako kana ma printer chaiwo. Kana kuwana ma direction kuprinta, uchagona kuprinta ma direction aya uchibatana nenhingikiri wakadai uchitarisa. Hamino taizviita sei? Mazuva ano kwane Bluetooth yaunongobaya ubaya ma direction yotaura kuti uende. Ma TV ane Bluetooth yekuti unongotaura kuti enda pa channel 5, enda pa Lifetime, yobva yaenda pa Lifetime. Chinditsvagira movie yakati, yobva yaita movie yakati. Ndo chave mazuva ano. Ndiri kutaura izvi vadikani kuti kare haagare ari kare. Chinokura chinokotama, musoro wegudo chave chinokoro. Zvimwe munofanirwa kunge makuzvidzidzisa in a new way, nekuti tave new generation yevana. Hakusi kuti muri kutadza, asi kuti mukaramba muchifunga sekuita zvakaitirwa isu, moda kuti muitirewo vana venyu sekuitirwa kwatakaitirwa izvi. Zvimwe hazvishande nekuti munenge maakuridza ma LP nema 45 zvave zvekare. Tsono dzacho havasisina dzokuti mutombo replacer kana mukatenga pa Amazon old one. Saka zvinenge zvakudi zvakunetsa uye zvinostressa imi nekuti zvinenge zvisashande nevana vemazuva ano. Amai, ndinoziva kuti muri pano makanditeerera. You have been a great example. Kwatiri isusu vana venyu, kune vazukuru, kune hama dzese neshamwari dziri pano, shamwari dzerwendo. You have lived by example. Ndichipedza ndoda kutenda mese vana mai vari pano. Ndekuti mai vari vega havaikwanise. Mukandiona pandinenge ndichitaura, mukandiona pandinenge ndiri, pururudzai muti ndewangu neniwo ndakamurera mwana iyeye. Nekuti handaizvikwanisa uye handizvikwanise kufamba rwendo irworwu ndiri ndega. Ndina ana mai vakawanda, saka ndinokutendai vana mai vese vari pano nevachazoteerera kupedza kwatinenge taita pa recording iyoyi. Mese makagona uye mese muri kugona.
Saka kana paine chandinokwanisawo kunge ndichizobatsira kuti nditaurire vanin'ina vamuri kureiza nehanzvadzi dzamuri kureiza, ndidedzei, ndinouya ndichikwanisa kunge ndichizotaura nemi nekutaura navo. Amai, hunhu hwenyu, mabasa enyu, kunamata kwenyu, kufara kwenyu, kutenda kwenyu, kukunda kwenyu, kuda Mwari kwenyu, kuda munhu wese kwenyu, uye kufara kwenyu, chidzidzo chikuru uye egift nelegacy yamakatipa isusu yatiri kuramba tichifamba nayo. Kufara kwenyu mai, munongori a happy go lucky person, munhu anofara, munhu asingarwadziwe nezvakawanda, anoramba akangomira pana Mwari wake. Tinozviziva kuti hondo yanga yakaoma, asi kuti munamato wedu ndewekuti munge muchifara panguva ino, kuti mudzoserwe munamato yenyu yamainamata iya, mukati Mwari, kutambura kwangu ngakuve chipo kuvana vangu. Taakudzosera chipo ichi kwamuri imimi amai, kuti imi muchinge muri imi maakufara, muite zvekamhandara kaya kamwana kaya kange kari kadiki kari kasikana kachiti ndoda kufadza mai vangu, makafadza mai venyu. Ndoda kuti vanhu vemuno mucommunity mangu vange vachiona kuti ndiri munhu akabva kuvanhu, vari kuona kuti muri munhu akabva kuvanhu. Dai tese tiri pano tazoshuvirawo nekunamata kuti tinge tichizoonekwa kunge vanhu vakabva kuvanhu, nekuti maprayer lines akadai nevatungamiri vese, masessions ese, maconferences ese, rambai makashinga, nokuti ndo platform yatawana iye zvinezvi yekuita raise all our children as a village. Pakusangana kwatinoita kudai so ndo village yedu, ndo kubatana kwedu, tinenge chisimbisana, kukuridzirana, uye vana vanoonawo kuti chinhu chakanaka kunge makabatana uye kuteerera. Thank you amai, tinotenda shumba. Vadikani, lean on the Lord. Ndaverengerwa Exodus 14 verse 14. The Lord will fight for you. Kana mapedza panapa ndoda kuti muzoenda pa YouTube. Pane song munonyora kuti God answers prayer, mobva manyora kuti reggae. Munzi wesongi iri very slow, asi kuti mazwi acho andakukusiyai nayo akanzi iwo, if you ever feel down and feel like you don't have anywhere to go or anyone to talk to, if ever you feel like an outcast and you feel like the problems that you're going through are too much to bear, just remember there is someone, and all it takes for you is to know that God answers prayer. Thank you. Ndinotenda nomukana wamandipa nhasi uno. Happy Mother's Day vana mai mose. Mwari vakuitirei nyasha. Murangariro kuti Mwari vakakupai kuti mutakure vana, asi kuti upenyu hwevana venyu ndehwaMwari. Akati muna Jeremiah 29 verse 11, I know the plans that I have for you, that I think towards you, thoughts of peace, not evil, but to give you a future and a hope. Mwari vanoziva urongwa hwavo nevana venyu. Vapei mukana wekukubatsirai nekukutungamirai. Apo munonamatira vana venyu vakuru nevadiki, nguva yavo neurongwa hwavo hwakasiyana newedu. Mwari vakuitirei nyasha. Happy Mother's Day to all. Mazvita.